Hi guys, welcome to TFA Files TV. Muriseko ma TV esenyika. We are back again with the latest gossip. Happy New Year. Winky D ainyomba Holy Ten ZANU-PF netimu yevaRakash ari kuHICC nezuro akaimba ngoma yake Marilix akambomira akadedzera kuti mumwe oti ndakahwina mumwe oti akabvuta. Vari kuona mbuya nehanda vari muguta. Ndakatsikisa damba refu eruka paredhiyo voramba voti iro ridza wega. Ndakati vanotora zvevapfupi nekureba. Mumwe oimba hanzi iyo wakaimba wega ndiWinky D yanga chinyomba ZANU-PF Holy Ten. Munongoziva mega zvakaitika. Winky D akanzi asaimbe ngoma dzake muZimbabwe hadzifanira kuridzwa muredhiyo naHoly Ten. Munongoziva mega aishandiswa neZANU-PF, saka ndopari kunzi naWinky D mumwe oimba odedzera kuti wakaimba wega because Holy Ten akadedzera kuti Marilix akaimba asingazivi ende akaimbiswa zvinhu zvaasingazivi naWinky D panyaya yekuti Winky D aitaura nezviri kuitika munyika. Saka vazukuru vambuya nehanda vazotaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana-siyana. Mumwe munhu auya akati it takes a man with guts to release such lyrics. Big up to Winky D chibaba. Mumwe munhu akati ane magatsi kudarika rimwe timu rinozviti opposition. Handizivi kuti munhu angachireva Triple C here kana kuti munhu akati the gaffer gave the state of the nation address nezuro. Mumwe munhu akati uyu imbudzi chaiyo, the goat of the goatest. Mumwe munhu akati gaffer unorema, it takes guts to sing in such lyrics in Zimbabwe under the regime. You are one of a kind gaffer. Mumwe munhu akati history will remember this icon, nekuti ari kutaura chokwadi chiri kuitika muZimbabwe, chokwadi chemahara. Mumwe munhu akati icho chopisa hot property chaiyo. Mumwe munhu akati you are champion of the truth, be protected by great God of all heavens. Mumwe munhu akati on point, thank you gaffer, watiita kuti tipinde mugore rezvo zvakanaka. So guys, handizivi kunoti kudi vanga vari kuHICC. Kana musina kuzviona munogona kungoenda pasocial media zvakazara. Winky D akaita inonzi state of nation achiadresa vanhu vake mafanzi nevamwe vavaitoonawo vari kure achidedzera kuti vanotora zvevapfupi nekureba achireva ZANU-PF timu yevaRakash. Akadedzera kuti mumwe oimba odedzera kuti wakaimba vega achireva Holy Ten. So handizivi guys tunoti kudi. Please comment down below mutiudze kuti gaffer of the gaffest rakaita zvakanaka here parakataura zvarakataura, nekuti vamwe vanhu vangodedzera kuti unofanirwa kungwarira Winky D because unogona kuuraiwa nezvawakataura izvi. You must be protected. Asi Winky D anongoimbawo zvinoitika muZimbabwe. Thank you so much guys, don't forget to subscribe.